Amai hamumbode zvakawanda amai. Munongoisa mvura chete motoisa iyoyo. Inopupuma zvokuti amai. Shuwere. Ende mufunge ndatomboipa wamwe amai wapara zvokuti. Amai regai kudaro kana amai. Vaidara amai. Ndaida amai. Ndaida amai. Vabva vatondibuditsira. Ko munoida here amai? Amai ngatitaurei chokwadi amai musada kuti asadivi kunge musingaida imi. Amai kumundu zvakaita fesi yomunhu akaguta iyo here? Ndingoibudisa ko zvine basa rei? Yakakora here. Uyai tingopanana yokukora amai. Mufunge amaika iyi yangu iyi inoita amai imboiba amai simoibata saizvozvo amai Mariko mukwasha pondo amai atoda shoma inotengeka. Shoma inotengeka.